the answer. Why? New dog. That lady teacher. Yo easy. Kana ujivamba uzanyanyiza kuringa parira rutoka runowira mugomba munegomba munzira munegomba munegomba kana ujivamba uzanyanyiza kuringa parira rutoka runorovera mudombo munedombo munzira munedombo munzira ziva zungu zvako ziva vanhu vako namata mwari wako chenesa nzira dzako pamwe pacho pindura wabvunzwa nekuti hadzisi nyaya dzako saka mind your business kana vachikuda chakushiedza saende usina the best business usamanyire kugamuchira hove iwe dzidzira oyoi kana ujivamba uzanyanyiza kuringa parira rutoka runowira mugomba munegomba munzira munegomba munzira kana ujivamba uzanyanyiza kuringa parira rutoka runorovera mudombo munedombo munzira munedombo munzira munedombo nyango zikaoma seizvo usabata nyango zikanaka usakanganwe sabata usazoitawo semarara kuti kwese kwaenda mhepo newewo watevera zvimwe zvinhu zvinouya pakuda kuvhiringa semiyedzo inouya asi chiikurira stay focused usamboluza fokasi munzira mako chiramba wakanamira kana uchifamba usanyanyisa kuringa parira rutoka runowira mugomba munegomba munzira munezira munegomba kana uchifamba usanyanyisa kuringa parira rutoka runorovera mudombo munedombo munzira munedombo ziva zungu zvako ziva vanhu vako namata mwari wako chenesa nzira dzako pamwe pacho pindura wabvunzwa nekuti hadzisi nyaya dzako saka mind your business kana vachikuda chakushiedza saende usina the best business usamanyire kugamuchira hove iwe dzidzira oyoi kana uchifamba usanyanyisa kuringa parira rutoka runowira mugomba munegomba munzira maita gomba munzira kana uchifamba usanyanyisa kuringa parira rutoka runorovera mudombo munedombo munzira maita dombo munzira munedombo kana uchifamba usanyanyisa kuringa parira rutoka runowira mugomba munegomba munzira munzira kana uchifamba usanyanyisa kuringa parira rutoka runorovera mudombo munedombo munzira munedombo Let's stop.